anda kwatangamisa ite zviro zvekuti munozoti kuna mambo inini ndiri mambo ari free ndinogara pana baba yangu iramba unonga ine zvirusupa zvimwe asi unatsoziva mungauya mukaona mapurisa handityisi toonana totaurirana changamire tine area yedu iruda idai zviro zvetisi zvati zvinofambiswa sei handichazivi kuti todiniwo ndakambotaurana sabhu asi Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachcat MTV tinodzifambira mune mhosva nedare renei munodiwa kuti mutitsanangurire kuti njira yamwaida kubva kuna bunza kuti vakupei mwaida kudira doro papi ende murani masaurombe zvakanaka ndamira kuti azondipe nguva yekuti nditaure pamusoro ichangamiro isoko rinonga razofamba ratutsirwa kuti makuhwa razoizwo mutumba makuhwa ndoda kududze chokwadi pamberi ngati vaite makuhwa futi rinodokuna makuhwa muno ndoda kubudisa chakanaka changamiro mundiregero ndoni kuti tauri munatsokunzwa ya ndakasongana na sekuru onini yao sekuru Fungai ndoti sekuru Fungai takatozoona petaitora mvura petakaiswa ndiana baba kureka kuti mvura torai apa nekomiti yedu totore mvura zvakanaka saka tazosvikapo pataane pombe ngenyu ere akati kehangu ndikati zvino baba Fungai chakanaka kuti mvura isatiza munyika ngechekuti pemunopausewo nini pemunopause pombe kutore pombe panodawo kuise kuise zvinjere kuite kuti mvura isazooma. Honai kumweni kwese kwakatora vanhu mvura vechirege kusise zvakanaka mvura yapere kuoma. Saka ndaifunga kuti mungazoda pakutaura igore rakapera takada nditofunga zvangu kuti atopera handizozivi kuti chakabude kuite ndachangamira. Zvakaita kuti ndizvizive Mutape, sori ndingazorebesa asi ngandibve ndataura. Takauye kwana mambo pachina apfukwa aubhadhare mari yekuti tinokumbirawo pekutore mvura. Apfukwa anoti no zvakanaka munani gurupu rekwachiwese nesu nana ndangarira tese atakawanda tatiri kuita 14 saka techobhadhare mari yedu tikazi atozompa munhu wokumpangidza kwakuchikwire kuchingundu tasvike kwakuchopapangizwa kuti torai mvura apa kwakunasira zviro zvedu zviyana techozwa mwatore mvura panapa yemunofambisa nemapaipi zvetisikati ngezvekuti muzochinja zviro munoise kachikari apa topangidzwa pokuisa pakaite kachidziya ndipo munozese kachikari kuite kuti muna anasi kutemba muya mvura yenyu izohambe zvakadini zvakanaka uye isaoma. Saka takaite izvozvo tagara takumusha pakaite tsika yakazoite mapere kurume mapombi echidini tobva tadzokere kunana Changamire. Changamire kwaite uryi zviri kupera apfukwa ndiapfukwa iyari igore ripigore murugara kuti makore handichazi asi munotoziva kabozaataura zvinhu kakuinana rodzi nanani zvinazvo zvinotibatsira nenyaya iripo bhozi nyaya iyi tinotaura ngezvayo ngezuro imwe titaura zvinhu zvana mbuya nehanda takatoaonawo mumabhuku nemutv yatina kuona vandisudengana zvakanaka Changamire. inombore makore mangani ngomurutaura izvo zvikerekere zvakadaro
okupuwe ekubarwa kwinini ndingachaziya usindakaberekwa 1946 ndobe mwaionana nanabvuko. ndingatoti pakazouya zeti sekuru onini baba mukuru wenyu aya kunga zvaitika Bambo vangu. Taura zvemunomu munozviziva maningi kubvonjera pedzai tenzi murikuzviziva because imwimwe mukama kuite zvinhu zvetisingazwisisi isusu tinotadzawo muzwisisa baba mukuru ani but azviwa madoko adaidzoudara azviwa saka mukati baba mukuru edu aya majeka hatichazwisisa. ndingandoti pakazopinda baba mukuru masi sekuru masi baba mukuru masitiki kunga zvatoitika taane mvura takatopuwa mvura. Nyaya iri panapa muri kuwanza nyaya yemvura. Baba Njobo, manyase kuzwa iri nyaya nyipei. Matigore rapera rino ndiro ndakaona baba Bunza ndikataura ngenyaya yenjera. Saka zvese izvi zviri kwana Paris. Ndimutape azombonga ati hai maionana neni saka ndanokuizosaka sorry ndirigerere igore rapera ino randakaonana nawo zvabvokoisefona ende ndakandotokuita ndakado kundoteuro kuti sekuru monini mvura kutore mvura pamunotora inododo kuti muise kanjera ngekuti mvura ikwanise mumbori andasabhukati ndiri sabhuku ndandimuri pasi pasabhuku ani ndiri mwamutakura mutakura unozviziva here zvimwene kuti ndingati anofanira kuzviziva aripowa mutakura mutakura ndataura kuti mutakura murubvisa apa karambani zviri muprofita hamuti undiona bai babo mutakura vakuite ngemusi kumbosiyiwawo ini uyu wakubike doro nenjera dzakukumbira arutatu azvo munozviziva ari kuti iwo akaenda kuna Bunza kuti vanopiwa njera vane zvedoro hapeno zvaide kuita zvinoti njera haina peinombotorwa ichiita zviro zvisiri zvechivanhu zvekubika doro. Ari kuti tine petakasopuwa mvura petaiite nhango dzedu tichidai saka ndo petaide kuite zvenjera zvedu izvozvo neinei. Ndikati zviro zvemwaide kuita imwimwi muri sabhuku here zvikazi handisi sabhuku. Ndikati muri andasabhuku ani zvikazi ndiri andasabhuku Mutakura. Ndikati sabhuku Mutakura anozviziva here zviro zvemwaida kuita mumvura yaMutakura yacho? Akati anozviziva. Munozviziva here zvaide kuita? Zvaide kuita nguva yacho indaisikamizi kuti anhu anodai pagore rega rega anochinjana anhu ane mapaipi chikoro chacho handikovetiriba Nyaya yenjera iri kubuda njera tatimamira mwana zvatopera musazvipinze mamagara mwatobuda inuraitiba nyaya dzichiuya kunoku pane kwadzinenge dzava. yes Njobo kana vakataurana naAbunza mune zvakanaka kuti panoda kuti isaikwanisa kudai yakasvika kunoku. Chaite kuti nyaya isvike kunoku vagare, handiti nyaya yokuatyara dainze kabuda pavillage assembly. yes Nyaya yaNjobo yakabuda pavillage assembly futi right. Takabvunza isusu kuti vaivaka mambo imbaba takaita dambudziko remvura. Inda mvura yakabva yatamika kudai. Tikatsveruka maningi takutadza kusapulai mambo nemvura. Chii chaimboitika? Umwe munhu ndopangasimudzira maoko akati nyaya inetsa ndeyekuti chii? Ana baba Njobo kumusoro imi maititi kunoku titorai nema25 but kumusoro ana baba Njobo aiti torai kana nema70 saka mvura yakazodii yakaita shoma.
tikati aiwa Njobo havangadaro zvanzi imimi munongoti Anjobo havangadaro nei iwo Anjobo wakatitaurira tina abvunza kuti chii munofanira kutsvake njera yekuti tizogadzira panapa. Ndikati Anjobo waizoti mutsvage njera yekuti muzogadzira panapa iwo wakapawo ndikureka kureka ndiani vadii kuuya kutaurira inini kuti amusiyandaka pandakapuwa ndikureka musiyandaka paya naapfukwa panenge pauda kugadzira ndokusvika pakaite nyaya yaNjobo. Saka Anjobo vasapedza zvangu vachitsvaka kuti kushaishe kushuva varakaita nyaya dzinobva pamavillage assembly. Saka gavhumende payakati itai mavillage assembly yaiziva kuti mune zvakawanda zvinobuda zvinoita kuti nyika iyo yakidzike yakabva pavillage assembly. Saka baba Njobo inini makaenda futi kotaura zvinhu zvamava musingafaniri kutaura ba kuna abunza ndi baba 100 hamungatauri zibaba ratinoti baba munokuti panapa panoda njera. Imini makapuwa ndikureka anoziva kuti mukowa unoitwa sei. Saka vanhu ivo ndo vane marights ekudzira nemukowa. Imini hapana pamunonzi Anjobo munofanira kutora action pamukowa uyu kubva kuna mamona zvaifanira kuitwa naAmusiyandakani izvozvo nekuti ndo wakanga wakapuwa kuti Amusiyandakani mukowa unofanira kugadzirwe zvakati. Saka imimi maida kupindapo imimi muchida kutitaurirawo nenyaya yenjera ko kana tisingachichapaisi njera. Pamusoro ndinobonga baba nekutaura kwamaita. Sorry ndakashaisha ndiri kutyira ndichienda nechirondo mberi ndakakanganisa kuti ndiyo kumona ndaindonga ndine pfungwa yekuti ndakandozve ndiyakureka mwechinga mwazouya uno gore raakupera muna September munoise kapfuko apa. Saka handizi kuti inini kuna abunza ndipei ndakati hangatore mvura mutemo wekutore mvura kupa usi mumukowa musamba kundotora mazwira taita ndiyakureka. Ndaitaurira sekuru murani ndope ndinobongo ndakashaisha ndope ndati ndakashaisha mutape ndati ndakashaisha ipapo munozasoka tuntu twamunoita muchiita turo twenyu tunomubenefita kudzimba kwenyu. Takaita challenge yemvura muno tikasvikira pakuchere mvura kwabiriro mvura ndikashupana nabambo Musiyandaka uku nenyaya yainetsa vanhu vainzi vari kuchinja mapaipi zvazoda ndikadhiraivha about twice kuizo chii dziri kunetsa nemvura. Mvura yarubva yadai yowe kuna vanhu kukambuzi kuna vakarima wiki kuchinzi kwakadai ndikasvikira kuburitse mari inoite $10,000 ndikaisise mugodhi panapa zila zvese kuti ndaona nyaya yemvura yanetsa. Imi murimi ndirikude mari yangu ndimwakaita imwani matobvuma mudai mwaramba matongwara matobvuma imwe muchitaurai kuti tobhadharana sei badhikoti mune pawa munoziva kuti vanhu imimi mudare muno munonyembera kuzoti mambo mudare mune voice kunzo kana mwakuendera kune zibaba muridzi wenyika yacho ine mutunhu ana baba iwo ndo vanotigadza chii umambo ndowe mwakuenda kutaura kuti iwo unaisenjera pa iwo unabvise icho uchisa apa ndododaida anhu emuno unoziva unonzi unhongwa nepamuromo nekunyeperoziya uchida kuziya zvezve inini kazhinji ndakabva kutombonetsana namwe ndakanetsana navo nenyaya dzataitaura dzeland shupa uri pani pako. Isusu muno muti ndigare panapa kuita mambo takarwa hondo for 8 years umambo hwedu hwanga hwakatorwa uchiza utodzoki hwadzoka makaita aitobhecha kuti imba yacho ikwamastigi yacho yakagara umambo ndimwe amwe acho imwe bozi maitire enyu kamunotooneka kuti mutori vanhu vanenge vatori kuoma musoro vanoda kuti zvinhu zviitike nenzira yenyu yeti imunga musina chamuri munzvimbo iyoyo munoda kutonga nyika dzamwani imwe musi madzimambo mungazvizisa
maitire enyu emwakaita haasi ekuti saka tamubvudza kuti muri ani muno ngatisataurana makore kuti aiwa ndindori kati munhu achangamira handisiri handina chigaro chenacho saka zvomunofamba muchiita bwesai njera imwe uyai kunoitai kudai simba racho iro remunenge muchimborona ndape mondoro ngaitire matambo ndakachaita changamira ndiregererei changamira ndakachaita uregerera mudare uregerera mudare handichazoiti nari kudini izvozvo zvandakaita zvekudini ndakachaita makashora baba aiwa ndakachaita changamira ehe makashaisha makashorani baba iyo zvinyaya yauya futi mudare muno tamubata minei handiti muri kutokumbira ruregerero tode mbudzi mbiri hwane yababa nehwane yemudare muno zvakanaka changamira dziri bhingadziva dzakudai zvisvikudani tinozodaidzana futi ndaikumbire kudai changamira kuita sei ndaashira mazuva matauro ndinotsvaka changamira anotsvaga totodzida ndizvozvi mambo andi achainayo ndati ndinotsvaka atingatoiti kuti ndakandogara kandoba ndati amuziviziva kuti kune nyaya iri andazwa ndatimadaiza muziviziva kuti kune nyaya iri kudai mwagadzirire mude kuunza mbudzi dzacho dzichifamba kana kuti mudoti iti aidha munounza mbudzi mbiri kana kuti $60 $60 munei ndingakwanise kuone $20 changamira chikuti izvozvo izvi uyo kumbobate muromo then 40 yacho $40 yacho yodii ndochozotsvaka changamira kutsvaka zvarini turanyora kuitira kuti mungatadza tomusuvisa aiwa handikoni hazviiti handidaropi ndati rini 40 yacho sunzai 20 yacho ngaibva yabuda izvizvi 20 yacho ngaibuda ndinotsvaka changamira ndichiti ndati 20 yacho ngaibva yabuda mburisa watoya padhuze mozotaura zvomudotaura wabhadhara mune misikazve madhara makuru akadai tomotitemesa musoro muraidi inorawa wanyowabhadhara 20 balance 40 iri kuya rini $40 tindisirayo mwedzi uno kuti ndonombopokai mbudzi hamuna mbudzi rumba kuimba pamba handina kohuku huku dzakaitoka kunaiwa kuuya naye pano dzapere manhenga epamusana ese apachina handingadaro kukuendese kwamambo handidaro saka kupera kwaApril muri kuya ne$40 ndinounza $40 changa nyora ipopo ndinounza next time handazwa musaite zviro zvekuti munoziva kuti kuna mambo inini ndiri mambo ari free ndinogara pana baba yangu irapa unonga ine zvirusupa zvimwe asi unatsoziva mukauya mukaona mapurisa handityisi toonana totaurirana changamire tine area yedu irudaidai zviro zvetisikuziva kuti zvinofambiswa sei handichazivi kuti todiniwo ndakambotaurana sabhuku asi sabhuku wanga asina kuita mucheba sabhuku mutakura wenyu munondomuziya haana kuti saka ndazouyepi hangu ndozondomudaidza bambo mutakura uyai kure ino imwe munobva matoti puru puru kuti hei imwe bambo buza uyai kuno ndozvendambotaura kuti anhu ari munomu mune kakushora hino tisapanichana kusvika zvadini zvanaka yapera Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dochipondora, dochipondora tete.